ndingas kutisauta pana vanhu ndingawaira ndikuvaita kuti vapisauta taurai chokwadi pamberi pamambo ndibudirei chokwadi musandipedza nenguva kana kunyengedza kana kunyakidzwa makandirasa kare madzibaba imi andititeiva nomwana mambo mwana mukomana ndiyainditsara asi manje panonyaya ndepekuti achiri mudiki anoda murume tonenge mambo ndinoda kutaura chikwadi uku kuno mutemo mazwa mambo izvozvo mukasaisa justice yandikufungira mambo vachatidai apa kuenda nemi Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. How are you? Kwani yeye undatezvara achimbogara gara pasite tezvara tinzwe nyaya yacho oye gara hako titange tanzwa nyaya yacho aiwa totanga taverengoko ndipe nyaya tione yukesika Alright, taura iwe msikana sorry ndenge ndadaira phone sorry hello sir yes tembo maturi taswara tembo maswara si ndiri kubasa okay shwara okay thank you taura munhu umwe I'm sorry ma'am yanda nayo indaleni murume akandiramba 2014 kusvikira namanje asi chakunetsa ndiri kurarama ndiri pachiwanze ipapo ari kundishungurudza akaona varume vachisvika ipapo dziri hama dzake dzezvikomba zvako ana amai vakasvikawo ipapo anzi vaya nomushonga saka zvairwadza ndisvike mudare renyu iye zvinezvi imimi ndimi wechitatu kutonga nyaya iyi pakutanga 2011 tikaendesana kukoti akawanwa nenyaya yokurudzidzwa chikomba dzisiri chikomba dzisina chikomba akanzi nyaya yako iyi akaizokorora ndaunovhura dhoketi tikauya kumba tikagara anzi mapurisa ndo varume wako 2014 achibuda mumba nozvinhu zvake zvese mumba aenda kugara mudzimai wake mumba ndasara ndasara saizvozvo mumba haachapinda arongedza aenda handitaure naye kubasa handiudze tikashanda basa kana mavhocha kana mari vanoronga kumba kwavo asi kurova kokundichirova nokuti iye adaro abuda mumba mangu achienda kogara 2014 ndopakatienda kunoudza hama dzako kuti wakuchengeta vana sadza iri idya nevana vako kundisira mvura dzozvitunha ndakusiyira Chirwere murume uyo achibuda mumba mangu ndakazotorawo vayananisi vakoma vangu vanyinyi nehama dzake vakaedza kuigadzirisa vakaisiya yakadaro ndakazotora zvakare hama dzake sedzinza rake vakoma vanyinyi naatete vazukuru kuti uyai nguva yareba mundifusurewo ndiri mukati momusha umu vanhu vakauya zveshuwa havana kuramba vasvika asi vachiedza kugadzirisa nokuongorora nokugadzira nyaya iyi murume uyo akati imba kana yatsemuka haipurasiwe achitaura pamberi pahama dzake hama dziye dzakasiya nyayo haina kuenzana haina kutaura akati musha uno ndichagadzirisa ndega hama idzodzo mumba dzaenda kusvikira namanje imba yandiri kugara yatova ne3 years haina dhoo
kicheni yakutodona izo sikana mukatuma vamunotuma mambo mukaenda imba yangu haina dho yakutodona kicheni. Mushure maizvozvo chandakushungurudziwa nomurume uyu kugara pamba pachiwanze mambo ndipewo mhepo inofema seya muri kufema kuti andikupisa nomurume uyu. Akataura zvake pamberi penyu kuti anondida asi hapana rudo, kuwanda chete kwokuti mukadzi ari payati asi kurudo akashisinga kusvika kubva 2014 achinoga zvinhu zvake kubva kumombe kana kuti anoronga kumba kwamai vake. Saka mambo ndaya pamberi penyu mawe chitatu ndisunungurei nyangwe arambe kundipa gukuro asi akandiramba kare. Kwangu kuyadhi kwaanogara yadhi imwe chete kwandinogara ini anonyenyeredza handina nyaya handina chii. Akauya akataura kuti panhasi hatitaudzane ikapa taudzana kwangu kuya kundirova. Saka ndati mambo ndisewo pakanaka ndirarame zvakanaka. Akandiramba kare nyaya yake akatonga ega. Halo? Yes, tuze tinzwe. Wazirwa kusvika pari. Yakudani. Ya ndaiona yakanaka yakagutsikana nayo. Alright. Okay, ndiri kudai. Shanse roti anataura iyi. Murikuudza kuti murume wati 2014. 2014. Saka murume uyu 2014 aurara naye. Kana kutauzana. Hauna kana pano yako chikubira. Kana. Iwe. Narumtaura kuti 2014 nawe iriposanga mezvo kuti nyaya yakanetsana mudzimai ndeyekuti ndiyandakambotseeni kutanisa nyaya iyo ndeyekuti ndakaenda kumutaurimi ndabuda mumwe wacho ndichiti ndinozona mumba mawayo ndatanga chihembe dzangu ndinoda kudunda kana ndidzondandakanyachipinadzo mumba wavo vakatanga kundishaudha amaya kuti uda kundibachisa tsvina uyasenendii ndikati hembe ndadzichinja kusenedza hembe dzandabva nadzo kuenda ndadzichinja handikaende kuti uda kugomba ndosina kuti hembe kachinja hembe madazokuti munhu ndidzangaya nadzo kunokadzi aisi tsvina ndobvatanga ndikutobuda panze kutishaudha iyo nyaya ndiyandikazwa yekutishaudha pano vanhu panze yandikavavera ndokovaita kutora pisoda pisoda yavatora kuti kune zvavakaita utanzi yakabata notikomba zvayakaita pisoda vakaiti ndakatorwa imba yangu ndichipuwa mukadzi murume anondirowa murume uyo anondishauta nomatora pisoda ini handakuramba kuti vatore pisoda ndaiziva ubenzi wavo vatora pisoda yakaitora iri yekuti vakondorora ndepasi pavo kuti andikadakwadzoma kuti ndikaita kuti muzize kuti ndo zvakaitika zvokuti pakatora pisoda havangwasisagari pamba vaiti kusena vakavada kumuka vandita kana kumasoro kuenda kana kufamba mumasoro kushandirwa indisingazizivi vakatombura pachigombo vakaita 2 days vakaya pachechiye papavachinama indisingazizivi ndaona izvi pai ndaona vakaenda kundipomera vachishandisa zita rangu ndaivatsungurudza ndichiedze hama yacho mukoma wavo nditaure nyaya vandisungure kuti tarangura vakaenda kusvibisa musha kuti ndaivashungurudza asi vangu vatora pisoda yekuti vakondorore inini ndinde pasi pavo zvokuti asina chekutaura pabangueyo vaita zvavanoda. Saka iwe sababa uri kuti kudiya sababa ndikuti avafana kuti vateerere ndinde pafundo murume vateera inini atinowirirana. Wakapedzisira kuita rini bonde navo? Pavaita izvi pavaita vakasita shuvira havasi kuda shuvira vakatitongo vatsala moto kubva makungu tongo kuna akatsala moto vatikati hosha iyi hosha rozi vatotadza kutofamba vatenga vakoshandirwa navakutuka vakanzi veuraya chavakadiwo vabva ipapo vakasanga kukosora vatotibya ikati no iwe endawaita endawotestwa ndonyaya yemondepaiveza kuti endawotestwa nawatestwa vaibonde tikaziteita. Saka ndozvikutadza kuita bondere
Chivati vanotanga vateswa. Chowara chekambo. Ndana mukoma wakaona tikataura vateswa ndana maini kana mateso monifonera. Zvaona nguma vatikatatu. Wewe kubva 2014 kusvika nanhasi ukashayira munhu anokwanisa kuti vatetswe kubva ikona manje so pasina bonde. Aya is 2014 ava kunoigara seya. Is 2014. Kusaka wakapedzera ringi rini bonde naye. Ndikapedzera nawo kuita muchapira iyi. Ukaita ku. Pamaoya. Alright. Kana ukaita muchirimo chapera kupesa pani anenge achijeiwa. Aiwa indakavati ngavateste kuti remote. Teswa he indakana kuteswa changami. Ndakada kuteswa ndaona ma uyanga ende pakaita munhu akasvipa. Ndonga solomo. Saka ndakada kutochoka ndakada kuteswa ini. Aba bega mwezi wa bwana. Chimuudza kuti tikaenda kuteswa tinogara tese. Matesti zvese ndakapinda hatina kana chirwere kana zvese zvokuti ndikarwara havandione kana ndikaita sei havandione. Munhu akandiramba sari kunzvenga pamberi pedare dare ratitaura chokwadi. Hama dzangu dziripo handiti chokwadi chinhu chakangonaka. Hatitaudzane vakauya vakanditi udza vana zvaunoda kana ndikatuma vana kuti vari kurwara ezvemambo gumbo iyi ndiri kuda kuenda kuexray ndikakuvara tiri tese havana kana kumboya kuti muri sei ndikakuvara ndiri mumunda ndichityora fochi madzibaba kana pirisi kana chii ndiri kuda mari ekuenda kuexray. Hanzvadzi dzangu dziri kuti aiwa chitsvaga mari mirai kamadzibaba ndikakuvara tirimo ndirimo munhu mwana ndiye akanitakura nemotobheki manzi wabva kumunda makambonditiko muri sei nogumbo ipirisi here kuti imwa madzibaba taurai chokwadi pamberi pamambo ndikudirei chokwadi musandipedzere nguva kana kunyengedza kana kunyakidzwa makandirasa kare madzibaba. Imi andititeiva nomwana mambo mwana mukomana ndiyainditsava vaitobvunza kuti vari kuritsava mushe here gumbo iyi zviri kurwadza. Hanzvadzi dzangu dzakanditi chitsvaga mari uye tikutorese chiexray tione ndobva ndatengesera munhu foja kuti ndiwane mari yekuenda kukaranda manzwa vakanditi iwe waenda kutengesera munhu ndiwa mari yauchawana iye hausi kudzeiwana enda kwamabhanje tinopedzerana ikoko avhu musadaro madzibaba musadaro shefu munhu haabvume manzwa musadaro madzibaba taura chokwadi munopedzera vanhu nguva munopedzera vanhu nguva vanee kutongewa madzibaba musanyengedze vanhu kana nguva dzese muvachirimo chaimo hamuna makandiramba chiwanze mako ndochandiri kutongerwa muri kuona tumayo kana mukadzi wangu wayabate nzara ndakabatiwo aka manzwa musadaro musadaro kana kunyengedza kana kuti kusekerera madzibaba ini handisi kuseka ini handitara zviri zvokuti mukutaurire chokwadi mambo kuti ndakaitira mukadzi wangu zvakati manzwa musatipani chenyu kadai mazuva ese yamakandisiya tanowana 3 kana 4 sangwari yenyara yekukwai tizozonzwa sei saka iwe sababa uri kuona sei musha wako patinori patikani matesi apashandisa kuvatengera mimira titaura ndikavatengera firiji dzacho vakatenga nani vabvudze yavo vakatenga nani vakaenda kutenga neamainini nani zoti mari ndokuya kuzonzi ava ndakada kunditurira ndakavafonera avo mota yauya nemafiriji manzwa mani yauya nemafiriji vaenda vari vaviri ndisingazoti zvii zvikuenda kutengewa mota ndobva yauya ndobva yadhirivhara ndobva yasamuka soro amainini vasvika ndobva vatora firiji yavo ndobva vaenda kumba kwavo yangu yakagara kana kundisuma kuti firiji irumu manzwa mama ndinoda kutaura chokwadi musadaro madzibaba taurire chokwadi vanoda kutonga madzibaba musapedzera vanhu kutaurire chokwadi chese dimbu makoresi andagara muchitaudidei munotida here handi muri kundishungurudzira kuti ibva pano ndiwo mambo awa matini ndidakana kusangana nawo hapana zvavanokuti waita rome
Andiwaita wrong ukienda kwa mambo. Mabande ndio siku wangu. Wairasi. Uchimba iko kwenye mabande achaenda mkazi mume wako uchitaki. Atichi. Azio uchaenda mkazi wa mabande uchitaki. Na sisi Ndikudaro mazvava. Atide kudaro. Kudai pachena kana musinga de bupondi fusure. Anabara tipapangu arimo. Chiromo, urikuona sei musha wako iwe? Ini chakamire madzimai akaita vanozvitadzidzi vafanira shedza vakona ngani panovakwasha ndaitini kumapatakaudza matambudziko ravo kuti tisodhera rotoya achitini ndaivashungurudza nda kuti muzizive kuti vanhu vasindasinga vashungurudzi asi kuti vaisvika mutemo wavo apa vakushandisa pisodhera kutondorera inini isavanzwa ndikaudza maproblems avo vese mavaenda ndikatoa pakatoita sei vamwe ndikati ine hambandidzo dzeipira sei ini ndakupai kuti Alright, ngatiite so. Musha wako urikuona kuti une future ere maonero ako iwe sababa? Musandikubvunza iwe. Ndaingofungidzira kuti patasvika ndopokupedzisira taura kuno mugana. Zvino ane vanhu vangani mukadzi? Saka ngaanogara pamba muchengete vanhu. Asi manje panonyaya ndepekuti achiri mudiki anoda murume. Akonenge mambo tinokutora chikwadi. Uku kuno mutemo. Mazwa mama. Izvo zvimukasaisa justice yandikufungira kuti mambo achatidai apa. Bomira. Kuenda nemi. Bomira nditaure newe. Imbonyana. Pane nyaya yepfumaira. Hapana pfuma. Ngati zvarawana. Atizvara vachivarimo. Alright, nyaya iripo ndekuti chiro mukadzi ngaaende kugara pamba pake akazvisunungukira pamba pako ndogara nevaberekera naye akura achembera vakamupedza. Saka ndiri kuti ngaanogara pamba pake ipapo pamba pako ipapo. Unoenda pamba pake ipapo, aenda pamba pako iwo unomupa pokupota achijara nzungu nokurima achirarama ari pamba pako. Wazvidzwa? Gara ako kumukadzi wako uri kugara tigarisane mambo payadi ipopo payadi apa haiti. Saka urikuda kuita sei pamwe mugano wayadi vakatodaro matonga mapedzi watinoda kuti tiite sei yadi yacho munhu aende kwake nomudzimai wake ndisane chirarama kwangu mambo munenge matonditongera chimbomira nokuti hatigarisana chimbomira. Unani mwina wako kana mukoma wako yana? Varivo. Mwina ari kupi? Vanyina vanokoma vachi. Simugani. Kuti vauye kuno vauye kuno kutoasa andakunetsa ana wani avakaenda manda so atendiliwa vaenda kutengesa focha chimira kana ichiromo ndine nyaya dzakawanda chimbomira. Imimi vasikana muri kumashure point yangu iri kuti mwana hama dzenyu asi nditaura ndichiti uyu anonogara pamwe pake mwana wake akasununguka voziva ari kushungurudza saka hati ndimwe munhu asvike pakufa ngaanogara pamwe pake. But nyaya inozoitika ndeyekuti pachivanze paari kutaura inini pachivanze pachiromo handipazivi. Urikuzvinzwa? Mhinduro yangu ichauya musi wa10 ndichatuma vanhu vangu vanoona kuti vanogara pachivanze pachiromo pakamira sei. Wazvinzwa iwe? Endogara pamba wakaso. Asi ndoda kutaura shoko rokuti kana wavaiwa wakuda murume usaitire bamba. Hai kokwanisiku. Dai ndiriko kumba 20 avakuda kumba mangu handiri. Wanzwa zvandataura? Uchini chokutaura? Chokutaura chiri. Chipi? Inyaya yeviolence kuti munhu akauya ndiropiwa mutemo wokunzi usataure. Achakupa mutemo kubva nhasi. Ukarwara ukaita tsaona ukadii semurume ari pamusha anoudziwa asi ukaita dambudziko kubva nhasi vana vako ndo vanoenda kutaura kuna hanzvadzi dzako. Usisiro kwachiromo. Ndakusunungura. Inini pamwe chefu pandirapo mako ndipo kuti
kushanda kwandiri kuita zvakabva munotengesa handizive mavhocha zvese zvavanoronga kumba kwavo chizvisiya ka ndakashanda kapa gore rino ndakashanda izvi zvandakashanda zvomunga izvi no izvozvo nhasi handisi kuita munoya musi wa10 pazvinzwa zvese ndopedza musi wa10 pazvinzwa munoya musi wa10 nese nohama dzako musi wa10 next Are you